Chasara.
Hizo mitumbi ayo to cherera pasi. Kita bisa basa yuri. Ndizo kwa kuma. You was expect nungo ta ora bite. Nungo jingo ta pana ajin pa dembra msoro. Yo ona. Nungo jingo mbuta oyi. Nungo jingo ta msoro. Doksa ndiri mkunzi. Ah, wangu paka ipa alam. Yo zamai manje mutamba kwa chenjera kuziya. Mkuru alitoda msoro wako kunoko. Kwa watoto tu mazuri kutimbo famba tishikutera kutugusu famu sase saka wao itameza kwa waka chenje abu tutendua chenji zongo kwa update. Ok bye Alan. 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 Jise Jagun wewe Alan ni wewe. Boy, you're okay. The people on the phone are talking. We know what they're talking about. But what phone are they talking about? Boy, so it's national money. But I'm going to go. If you are, that on the phone, I'm going to start talking to you. As soon as this is over, I'm going to say. Now, I'm going to go. I'm going to go. Program. I'm going to say. Because we're charging. We're charging. Because I'm going to start to do. I'm going to start to do. I'm going to start to do. Sabotera kukuchanya kukuchika na kutazinge kuruwa chichuiti. Aneno turuwa watombo wadu wana amerewe. Watombo wadu wakana amerewe ni manongu. Lutana nye mkazu wangu ini. Mkazu wangu ini. Mkazu wafunga kutuite. Mkazu wafunga kutuite panga. Njufana watombo mayonu muwana. Nembu zungu wanakubati. Mkazu wafimiri mshe pesi pesi. Mkutu kukwanya wakwa kukwanya anya. Inye upe mkazu gantumu na watu mada mungu wali senda kwele. Yeah, No, yakuti takapopota nangu akapopota ipato fly sekunge une nhumbu izvi hazvina chi hazvina basa mutupu unokwanisa kudzoka kumba ugara nevabereki vani wako ini nevabereki wako chese pamwe chete tobatsirana kuchengeta mwana ndizvonai murora tobatsirana kuchengeta mwana ndizvo zvatiita ndokuzvinzwa ma kuenda newe kumba mwana wako uyu tinokuchengetera tichingomuda sezvatongoita iweko ndotsika upenyu hwako hauna kumbobvuma iye zvinotarira unogara musango tarisa femiri yedu imhuri inozivikanwa nyaya dzacho hadzifanira kuti dzizobuda muti utano wakugara sangu sakazikumbaa Come in.
Thank you so much. What? I've been suspended. Oh no, I can't believe this.